vachikumirwa nevanhu hapana woti ho ndonyepera vanhu vaudze vega Usati hongu vaudze vega tsanangura. zvaunoita iwe Tsanangura zvavanoita Samaita. Hongu iwe kuti kayo unoziva zvaureva mudzimu iwe mazuva zvaureva mazuva here zvaanoreva kuti anonyepera chi vanhu ndi ini ndichitokuudza nzira muzukuru Kuenderai kunoenda ane zvaanoda kureva. Endai ipa. Endai paari ipa. Ane zvaanoda kureva. Reva. Unochiita sei? Mudzimu unoziva. Revera kune vanhu vako ava. Samaita chamwari tsanangura zvinhu hatidi kuramba tichizokona zvaSamaita. Takamira pano. Mbavha. Uchibira vanhu kuendera ku Taura ndonyepera vanhu handina mudzimu. unochidii? Uri kutenderana nazvo here kana kuti uri kuti ungobvuma? Ndasutsanangura. Shamwari hakuna chongu. Chii chaunochiita pano? So nyangadza musha wevanhu uchiita nematuzvi. Uyo anohere chinyi? Gari vekauka. Sekuru munoenda mega munoera chii? Mai vako mhofu imi. Ndati chii? Amuzvizive? Mai vangu chinyi? Mhofu. Zienda ndichikaka mutunhu une mago gwenzira akaviga mambo seke mutemai mwe. Nyashani. Gwenzira kune. Vauzi. Zvofamba sei? Aiwa. Ana anopinda imo. Hakuna anopinda imba mako. Hakuna anopinda imba mako. Hazvishandi izvozvo. Hakuna anopinda mumba mako muzukuru. Uyu ndiani akutaura? Ndiani anopinda mumba mako kana wakamutarisa? Imomo. Imomo. Reva muzukuru. Imomo hapana anopinda makadai. Ndava ndatsvinyirwa saka ndakuzvinyawo. Kwandobva ndokwandotaurira. Samaita. Samaita musati hanzi havana mudzimu uripo. Samaita. Tonyepera vanhu. Samaita. Munowaziva vachiita sei kwamaiguru? Munowaziva vachiita nezvei ava Samaita? Vari pano. Inoenda kuchechi avo. Ini ndongozwa kuti vanoshandira. Eh, zvacho Vanoshandira. Eh, ini hangu munokuchechi. Ndozvacho Eh, zvacho. vanoshandira ushandiri hwake hutorwa. Sai matadza kubatsirwa izvo. Ani? Vatadza kubatsirei. Inini? Inini? Iwe? Wati inini? Aiwa ndikutaura iwo samaita. Handi mauya kuzobatsirwa navo. Inini? Iwe nani? Iwe? Handienda kuchechi avo. Ita tongonzwa unozosandamuka. Kanyanaka. Wanzwa here? Inini? Auya kwangu. Nemhondoro iwe. Iwe vana. Mutaura nemhondoro, mutaura Taura kwazvo kwazvo. Hamusi kutaura namadzibaba. Unza goni, taura kwazvo kwazvo iwe. Ndakurara kuenda basa maite. Wanzwa? Taura kwazvo. Maswera sei amai? Hakuna kuti anzi ndatadza Aiwa, kubatsirwa nekanhu kakadai. Hapana amai pari zvino. Varume Ndobatsirwa nesvina. Pane zvaitika. Ndibatsirwe nedhodhiro. Handiti. Handibatsirwi nesvina. Anga achinetsa pafoni mazuva ese. Auya kwangu. Mara vamuti uya. Achiti anoda Auya kubatsirwa. akasvika akati ndine mudzimu. Ndopakuti ane mudzimu. Asvika kwangu Dzamara ndikati tauya. hapana mudzimu. Ari Akabvuma oga. kufamba kwayo. Kwanzi anzi ndobatsirwa nechii unondiziva. Mutaure zvinoendedzana naye. Ndakurara hangu pamusoro. Semunhu wemukadzi. Muchembere mataurira. Musaite hasha muchembere. Pamusoro hauna chaunoita. Mune zvamabviswa here matukwa? Aiwa ndautukwa hangu asi kuti ndinangu kurara. Aiwa munotaura zvakanaka. Hapana hamusi kutukwa. Vanozwa tanza Mutora mheri nezvinhu zvisina Munongodairawo zviripo. Ehe. Kwete bvuma kudai Iye murwere. musapinde mumba Kuti mangu. ndakadza. Hapana hapana kupinda futi mumba menyu. Mugwere. Chakaita ndovarungonzi vakuudzei. Tabva ipapo toenda. Asi kana muchida henyu zvemikisano hazvina mhosva Aiwa kuti aiwa kana. Eh, kana muri redi bo tinongoita zvamukuda Aiwa asi kana. titongotaura zvinhu zviri pachena ngoti idarire ava rinei nemi asi kana imimi muchidawo renyu aiwa hapana Aiwa chakaipa tinozouya kana takudara. aiwa kwete kuti toda kukubatsirai nekuti kana muchida renyu rekuti mukuti mazosvikire padhoo pangu tongotangire ipapo chienda kumberi Aiwa kana. Eh, saka munodaira zvakanaka makuita kunge mukutuka kana kuti mukutsvinya Aiwa kana alright maita. Agona kuzvinyira iye mutenda anogona kufa chero zuva nezuva. Uyu akaora. Maita basa. Chokwadi akaora. Oi mukoma Yoreva chokwadi. mitambo yamamunayo. Uka. Yoreva chokwadi. Zvandoreva ndakamira. Chokwadi vaka Hai chokwadi tochiziva. oh vakaora. Marendrod kana muchida uyaiwo futi munzwe. Muone zvavo zvinenge zvioneka ipapo. Muone wamunogara naye kuti zviri kufamba sei. Bedzi. Unounganidzire vanhu. Dai muone munogona kuzoti pane zvaitika kana kuti chii uyai munge muchionawo muri pamwe chete. Kupi manje? Ipo pano tiri pano zvedu. Apa kutedza kune vanhu vanomboshandira chii. Eh, ndo zvacho zvatinoda kuti muone muone kugutsikana nezvinhu zviri kutaurwa kuti pasazoite kuti zvakazodai pane vanhu vakazouya ai. Toda kuti muve zvakajeka uku maziso enyu muchiona. Mangwana futi kwotouya munhu mutomutaurira kuti havabatsiri. Mangwana pakauya munhu mototaura kuti haabatsiri. Ehe. Kana kuti anobatsira mheno ndine Mainini. Yatimboona mai. Ah mainini. Hamuna munhu. Akatora zvada. Amainini. Ainini. Sori zvenyu mainini tokumbirawo mumbomuka mbichana zvenyu pane kanyaya kadiki diki hapana maipe zvako. Tokumbirawo mungovhura gonhi chete. Rendrod renyu titorinawo tinawo pano. Tokumbirawo zvenyu mungovhura chinguva chidiki diki. Mungorevedzwa mashoko maviri matatu amuda kunzi mutaurwe nawo. Muri muri kuona zvekuitika. Hongu takamirira. Maita basa. Ndakaona ndikutenga doro iri chii chiri kuitika? Doro ratengwa kudhara. Adoro ratengwa muchembere riri kutomwiwa. Aiwa pataurwa naubhika ndakungoti pamwe wakomana veuyu. Saka ini handina kumbobvira ndaita hangu basa nazvo kuti zvii zviri kuitika. Wati vari kuuya sekuru. Kopfeka. Pamwe vari kumbopfeka hatizive. Tarisa. Upinde mumba mako. Hanzi tarisai uko mupinde mumba wenyu. Ndamutaurira. Nemuridzi wemusha. Mopinda mumba. Isiye ndavataurira handizvo. Kuti ndo zviripo. Pamunhu vamunochengeta vanhu. Muridzi wemushando. Ah, akanaka. Yakanaka. Yakanaka. Pamusoro yemuchembere. Pamusoro ihombarume. Aiwa, isusu tine dare raGogo Shumba. Kana vari paSly Media paYouTube, vanowanikwa paSly Media paYouTube. Vanenge vakanzi Gogo Shumba. Mukaenda paYouTube mukati Sly Media mozoti Gogo Shumba, zvinobva zvabuda zvese zvavanoita. Saka mukomana uyu anova ndiye Samaita wamunogara naye pano. Oh. Ehe, saka vanowanika paYouTube, vanowanika futi paRadio Zimbabwe pa mangwana musi weThursday nenguva dza 12 o'clock vanoita chirongwa chinonzi zvepamubhedha chaiva yaiva chakafugidza dzimba matenga kare asi ko zvino yakunzi zvepamubhedha nekuda kwevechidiki vako. Zvadaro vari muboka zvakare reZinatha. Zinatha iboka remasvikiro emuZimbabwe akatenderwa kuti aya akavhetwa akaonekwa kuti aiwa vanokodzera kuti vapinde mumisha yevanhu vachikurukura kunyange munhu aine huroyi vanobvumidzwa kumududzira kuti iwe unoroya, iwe uri hure, iwe uri mbavha. Zvese izvozvo vanobvumidzwa kuzvitaura pamunhu. Zvamunoti zvinosungisa muno muZimbabwe ukanongedza munhu, ivo vanotenderwa kuzvitaura pachena. Chero ukanotaura kupi kana kupi, ivo vanobvumidzwa. Kozoti zvakare pandataura kuti pane chirongwa chinoitwa chezvepamubhedha chiya, chirongwa chevari kukura vachiri kuvaka dzimba, vachiri kuronga mhuri. Chinowanikwa paRadio pa Zimbabwe musi weChina chega chega nenguva dza 12 o'clock chinopera na 3 musi weChishanu. Chirongwa ichocho chinoitwa nevanonzi mukoma JB kana kuti Sekuru Gudo. Vanowanikwa paRadio Zimbabwe vainenge vaina Gogo Shumba pari zvino ndo varipo. Vachange varipo for the next 10 years ndo vanenge vachitonga pachirongwa ichocho. Uyezve paYouTube pandati vanowanika paye havawanike muZimbabwe munomu chete. Vanobatsira vanhu vanobva kunyika dzakasiyana siyana pasi rese. Kana ndichiti pasi rese ndikureva nyika dziri muAfrica, maEuropean countries, nyika dzese dzandingati dziri pasi panapa dzinokwanisika kutaura naSekuru Shumba ava vachibatsirwa zvakare. Ivo vanobvumidzwa kuenda, vanobvumidzwa zvakare kupinda kuti tinoda kupinda muZimbabwe tine sekuru vatinoda kuona unonzi Sekuru Shumba. Ndivo sekuru ava. Saka samaita wamuri kuona wamunogara naye wamunoti ndiye mwana wenyu wepanapa anoti anorapa ari pano asi azotsikirawo kureva kuti azouyawo kudare raSekuru Shumba vanova ndivo vamunoona vari paSly Media nepa Radio Zimbabwe. Akati iye anorapa asi mukurapa kwake ivo vamuti unonyepera vanhu. Iye akati aiwa ndinonzwa manzwa achitaura munzeve mangu. Zvikanzi hoo aiwa kana zvakadaro zvakanaka. Zvakanaka kudaro vazosvika pakuti ndoda kusvika kudare kwaunoitira dare rako uchirapa vanhu unobira vanhu nekunyebera vanhu. Ndosika maona tasika pano pamusha penyu panapa. Shava varipi? Shava. Shava. Mhofu. Ndivo vari kutora chivhiti. Nhasi ndosvikira mushe wevaridzi nekuda kwemwei iri kuposha matare yochimbidza kusvikirwa isati yakudini haina choti yosvika pai pairi tiurai machira ese ari papo ambonditaura kuti ndine mucheka wemuchembere badzi iwe kai ini ndikaramba iwe kai hauna kunditaurira mucheka wemuchembere badzi iwe Zvakanaka, iyi ndiyani? Zvakanaka chose. Nemba zvakadii? Ndikune ipisi. Pisa. Hosho idzura pwisa. Tora hosho iyo. Iwe chivanhu unochiziva udza muridzi wemusha kuti unonyepera waniwe chii chaunochiita pano. Gogo hanzi nemuzukuru wenyu wamunenge mugere naye hanzi hapana mudzimu anenge achinyebera vanhu zvaanenge achiva anoita zvamunenge munoziva imimi kuti muzukuru wandigere naye anoti Turai zvakati. zvese zvamunoona Ah, kuzvibva. ini handisati ndane nguva ndinaye pano handina chandoziva vangoti torapa but handizivi Makwenzi arapa. nezvazvozvo Wakachangopinda pano izvozvi. Mwedzi wechipiri saka handina zvakawanda zvandoziva ndinganyepowa Tasai kuseri ikoko kwakune zvinhu zvazviri ikoko. ndingatonyepa ndikaku Hanzi izvi handizvide. Nezvani? Hanzi ndezvani? Ndezvani? Tiri handizvidi. Iwe ndokuroyi. Ndokuroyi. Apostle zvinomira. Isangundu yasekuru apa. Nezvani izvi? Izvi. Isagundu isekundu nzou. Asi zvako izvi. Isagundu yasekuru. Nezvani izvi? Zvese. Nezvani izvi? Izvi. Uchiti unoreveya. Machembere anatateguru manziva. Nezvani? Ha? Chii? Mishonga yandakazoishandisa ndikakugeza nayo n'anga inorapa ikandibatsira. Ogezi tsotsi. Eh, Chibve. Eh, Kouyu Ndakapuwa zvakare nen'anga iyoyo kunzi udii ndishandise kuti uite sei? ndizotaura kuzodzinga mhepo dzinondironda. Akanzi mushonga wazo. Wakanyorwa nzi chiyako. Vanogona kuverenga. Kubvisa munyama. Kurasa munyama pamba kugeza. Untu wenhuta. Cancer. Nhuta. Ane nhuta pano ndiani? Uyu hanzi Hapana. Ko uyu? kutaura manake. Zvakafara kwazvo. Untu wenyon'o. Chiona uone kuapa. Ndava pandichimuka. Ufandichimuka. Oh, Usina kana kutombopukira uyu. Handina maziva ndangandisina zvangu. Iwe mfani musho uchibva kuiswa zuva iroro unomera uyu. Unomera uyu. Zuva iroro. Pfapa. Egiza uri muelephant. Zvino ndiwo aunganigwa nezvinhu zvako izvi. Unosvikigwa hekata usvikigwi. Handisvikirwi. Aizisa. Handisvikirwi. Ha? Handisvikirwi. Unosvikigwa? Kwete mambo. Saka waita sei? Ndanga ndakaudzwa kunzi unosvikirwa mumba umu. Unonyepera vanhu here kata unyepere vanhu? Ndinonyepera vanhu. Daizisa. Ndinonyepera vanhu. Kuti uchero nevari kunzi wese wanzwe. Ndinonyepera vanhu. Ha, usati wadaizisa. Aishezesa. Ndinonyepera vanhu Kuti kuti ndinorapa iwe usingadi. ndisingarapi. Bvunzai mubvunzo vazukuru vako. Saka newe uchigona kududzira kuti ndinonyepera Ita vanhu zvituhosho. ndinorapa. Saka wangochiitei? Saka nguva yese yaungochiitei chaungochiti uri kuita iwe kurapa kwako kuita sei kana uchinyepera vanhu uchitoziva kuti unonyepera vanhu. Gogo wairidza chingwiro uchibvunza kuti jira iri rinorevei. Riri kupi jira racho? Jira racho riri kupi? Hatina kuriona ka. Ndanga ndisina kuritsvaga ndaitobvunza vanhu. Waitobvunza kuti uritsvake? Wanga wazoudzwa naye. Kwangochitawo madziva uende izvo ndizvo izvo nezvazvo. Ndangozvitenga ndinopfeka ndisina kwekuenda. Anga akabhara basa kuti kwai n'anga yemandiriri. Hongu. Iwewe. Uri n'anga yemandiriri here? Zvino zvawadenha n'anga dzemandiriri saka uchaita sei? Saka Wadzidenha dzacho dzemandiriri. mudzimu wako wanga uchiudaidza kuti chii unobudira pauri iwe? Ndanga ndongoti samaita. Ah. Iyo pasina chinhu chobuda. Pano ndaurohwa. Eh? Pasina chinhu chinobuda pauri iwe. Chiripo here? Chiripo here? Chiripo here chinobuda pauri iwe? Chiripo here iwe? Fugama uombere. Fugama muomberesa manje. Sungai rasta. Sungai bvudzi renyu musavhure kumeso. Ndauchinyepera vanhu. Hapana chiripo. Aha. Chiripo here chinobuda semudzimai? Hapana. Saka chii chaunoita iwe? Ndanga ndakakunzwa kunzi chiripo mambo wangu. Zvikanzi chiitewo zvaunoita. Saka iwe woga hauzvizivi. Ndaisaziva semunhu akatoendawo achiti anoda kubatsirwa. Mfana nyatsotaura chokwadi ungati hauzivi pane chakambochinja here pauri iwe kubva musi wakatanga? Hapana. Saka unoti kwanzi waisaziva chii? Uye pane wawakambobatsira here akauya achipupura kuti ugone kuziva kuti Kana zvaunoita kuburitsa kuti ndezvechokwadi? munhu wani zvaro. Hapana. Hapana ndaurova. Saka woti hauzive sei? Isosi. Vangani wakabirana kwatiwe? Saka wanga uchibhadharisa here? Ataura kati Ataura kuti aibhadharisa. aibhadharisa. Vangani wakabirana kwatiwe? Vanokwana kuita Ndidi hangu kuenda kwavari baba vangani? vanokwana kuita 6. Ani nani? Shanu nemumwe. Ana Moyo naNzou. Nzou. Hama yako yakabigwa mapakwata. Nani? Soko. Kunonoka nguva. Nani? Nemumwe ainzi Nzou. Chimbi chimbi sekuru pakutaura. Hapana kusvika Kana Nzou wake. Mwana wasvika 5 6 ka. Nani? Nawai. Hai. Kwai. Atogona kudaidza mitupo yacho. Ndova ndichiri Sekuru vedare. Nani mumwe? Izvo vazvitanga rini? Last year. Saka ndo mishonga yaunobatsira nayo vazukuru vako vanenge vauya padare. Ina nangu kuwana ndisati ndashandisa ina nangu kuwana ndanga Ungapiwa nani? N'anga yacho inogara kupi? Inogara upi? Ungapiwa nani? Uyi? Area Haisiyo mhofu wamamuchitaura. Akwete. Yakandipa izvo ndinonzi mbuya kamhofu. Mhofu ndiye akandidzidzisa. Nyanga akakupa izvi Saka ndiani? zvekuti tinganosvikepo nhasi. Tinokwanisa kusvika. Ndiani akakupa izvi? Anonzi mbuya kamoto. Kupi? Nechepamira pa area 8 na 95. Unomudhura. Vanoita matare? Ai vanozviti nganga. Endako. Nasekuru mhofu variko futi. Indoi wodi wodini. Wodi wodi. Kuti maipa mwana uyu mushonga uyu asina mudzimu maiti chii? Maiti Aiwa ndinofanira kutonyura manje. iwe. Wainotenga here kana kuti waingopiwa? Iwe ndinofanira. Sasahwira. uyu ndeuyu. Ndanda unonzi ndokuti kana uchida kuti unofuridzira uchitaura chakanaka. Uyu. Kufuridzira mishonga ndizvo. Uyu. Waifuridza sei? Ndichafuridzira donje. Eh? Yasa donje uyu. Aha. Kuita zvekuputa. Eh? Unoita zvekuputa. Uyu. Uyu. Nganga yematuzvi wanzwa? Iwe unge isina basa iwe. Seuyu wandamwayawo shonga wengi iwe kayo. Yo. Benzi remunhu iwe. Wonyepera kurapa uchinokwereta vamwe mushonga iwe. Ava mudzimu wacho hapana. Iwe uye uzorapwa utsvake basa. Kuzonetsa kwangu uchinetsa wanga uchinetsa wanga uchitoya zvakanaka. Ndandoda kutobatsirwa munhu. Iwe usanyepe. Atsimbambaira here idzi? Kumba mekurarira hamuna imwe mishonga. Atsimbambaira idzi. Mekurarira hamuna. Mitombo dzembamba iyo. Sakani kwashumba maita. Kwangu wanga uchidei? Zera rako iro. Ndakandoda kubatsirwa mambo ndizo. Waidei? Maida mushonga here? Se. Kwete ndaitoda kutobatsirwa. Waida kundiedza. Kwete mambo. Aa. Mufana unokura Waida kubatsirwa nene. Dai dai ndanditori. Seke waida kundiedza iwe. Mbwa. Mudzimu hauna. Zvese hauna. Kubatsirwa sekuru hausvikwe ituri nemudzimu. Unokura Vanenge muno musekuru zvandibaya izvi. Ko minzwa iyi. Ehe. Waidi. Wabaiwa. Zvapinda zvese pakumbo Yakuno. kwangu. Yakuno. Ndiwabaiwa. Uya kuno. Uya kuno iwe. Uya kuno. Uya. Munzwa wabaya muzukuru wangu. Regerero mambo wangu. Unosvikirwa une mudzimu. Kwete mambo wangu. Une mudzimu here? Kwete. Une mudzimu? Kwete mambo wangu. Unomupa Regerero zvayo. mambo wangu. Uya kuno. Ndokumbira uregerero. Uya kuno. Chitenga dzese na. Da kunzwisa zvawaita muzukuru wangu. Ndokumbira uregerero mambo wangu. Ndokumbira Mira, mira. Wabaisa muzukuru wangu. Ndokumbira uregerero Mira, mambo mira. wangu. Waita sei muzukuru wangu? Ndamubaisa ndokumbira uregerero. Wamuita sei? Ndamubaisa ndokumbira uregerero. Zvawamuita iwe ndozvandakudzorera. Ndizvione kuti sekuru wake wanozvigona. Nareti. Wamubaisira muzukuru wangu. Unorapa iwe? Kwete mambo. Unorapa? Une mudzimu here? Kwete mambo wangu. Saka bvisa munzwa wacho. Bvisa satanyoko. Wabaisa muzukuru wangu iwe. Wamubaisira? Zvanga zvingoriwo kudivi mambo wangu. Unza kuno. Mufana unopenga unorapa neminzwa. Ungachengete zvinhu, ungachengete zvinhu zvakadai. Uya ndikubaye rimwe ruoko. Uya ndikubaye rimwe ruoko kurumidza. Hanzi rume. Wamubaisira chi? Uri n'anga iwe? Kwete mambo. Unorapa iwe? Kwete. Ndikubayawo. Regerero. mambo. Ndikubayawo. Regerero. Waita mwana wangu. Bayawo. Waita sei mwana wangu? Wamuita sei? Wamuita sei? Wamuita sei? Uri n'anga here? Kwete. Unorapa? Kwete. Unorapa here? Kwete mambo. Saka chii? Unorapa here? Kwete mambo wangu. Unorapa? Kwete mambo wangu. Ndokumbira Unorapa? uregerero mambo wangu. Mira. Ndokumbira uregerero Unorapa mambo here? wangu. Kwete. Udza ah. Ndiani zviya wapinda? Mati ndiani? Ndiye muridzi Munogarireko ndikambavhanga pano. Kuburisa tumushonga twokunyepa panapa chinohwenga mushonga uko achinyepa tanura. Mudzimu wacho haana. Ndokumbira uregerero mambo wangu. Iyezvo haana masamba ekurapisa uko. Ndakumusungisa nhasi. Ndokumbira uregerero mambo wangu. Mambo wangu Ndikumusungisa. Ndokumbira uregerero mambo wangu. Nhasi ndikumusungira uyu. Mambo wangu ndokumbira uregerero. Kwandichaenda naye kwese ndakumusungisa. Ndokumbira uregerero mambo wangu. Mukadzi wake Kumbirisa mambo wangu. pamwedzi miviri. Vanouya vachienda. Havana 3 days wapavana. Vachisiya mwana wavo ari pasi. Eh. Vanosara naye. Mwana wavo chaiye kubereka. Asi mwana wouyu Ndiyo machirika vanhu changamire. ndiyo mashirika vanhu. Ndiro. Ndiyo kubhawa. Yo, mufana unopenga, mufana unoda kurohwa iwe mufana yo. Saka saka unoti waifamba nemudzimai wako pamatare iye ari munhu wekubva. Ndokumbira uregerero mambo wangu. Ngandikuite zvaunga uchiita wangu. Ah. Minzwa iwe woita sei? Hanzi mukadzi wacho muhombe sekuru azera namai avo. Namai vako? Avo. Ah. Eh, hanzi zera navo. Ah. Iye mukombe changamire ndamborireva vanhu. Vari kutotaura kuti zera navo. Uone makore mangani? 20. Saka unozviti mudzimu hauna poshi. Unotofambidzana nevanhu vakuru vasiri vezera rako. Kuidzwa hama dzake. Zvavabaisa mwana wangu ndokubakubaya. Waita sei mwana wangu? Wamuita sei? Zvoita sei izvi? Zvoita sei? Ko idzo hama dzake mwana iye dziri kupi shuwa? Zviri kuita sei? Zviri kunzwa sei? Unorapa here? Kwete mambo. Achimurega shuwa ita zvakapusa kudai so. Unorapa here? Unorapa here? Kwete mambo. Unorapa. Kwete. Unorapa here? Kwete mambo. Mambo. Mulaini mana mambo andokumba kwavo. Mambo, mate mambo. Unorapa? Kwete mambo. Saka waizviitirei? Iwewe ndichipedza newe tikuenda newe kune n'anga yako uchikurumidza uchimhanya. Wanzwa? Uchimhanya. Ndiwe unenge uri pamberi iwewe. Uchiomera vanhu. Kwete zvawaita vanhu pano wanzwa? Handisi n'anga yematuzvi. Handisi n'anga yetsvina. Ndiri n'anga inozikanwa nedzimbahwe rese kuti ndini. Ndiri n'anga inozikanwa nedzimbahwe rese nekunze kwedzimbahwe rese. Kubva kune kwese vanoziva kuti kune kunonzi kwanhingi. Kune svikiro hombe rinova redzimbahwe rino. Iwe wouya kuzoritokonya. Ndotokonyiwa newe. Apa dzimu racho hauna. Eh? Ndashamhu mfana. Iwe ndakuroyiwa iwe. Kanga uitonyepa uri Ukapuriwa kumapostori. unoita mushe. Wabaisa mwana wangu ini. Wabaisa mwana wangu kangani? Wabaya kangani? Kashanu. Yese Yese yange iri pagumbo rimwe chete. Pagumbo rimwe chete. Wabaisa kangani? Kashanu mambo. Ndokumboregerera. Saka ndikubayawo. Wambaisei? Minzwa iyi unochengeta minzwa. Tasai. Yese yange iri pagumbo yese, Mutirunzwa yese. iko minzwa wako. Unonzi muchiiko? Ndakukanganwa hangu zita. Wambaisirei? Ndokubayawo. Sando zvanga uchiteya panga uri paseri pegona. Unga uchiteya ka iwe. Kwete mambo. Ndakuteyawo. Ndozvanga uchiita ka Ah, paseri pegona. ndakuteya. Nekuti haungogadzika zvinhu zvakadai so une une mwana Ndakuteyawo. anofamba. Aya sekuru. Wozviita sei? Sekuru bayai. Nekuti ane mwana Zvoita anofamba sei? kumba. Wanga uchiitira izvozvo. Ndiye akatsvaga ega. Wanga uchiitira izvozvo. Kuita kunetsa nekufona mwana iyeye. Wanga uchiitira Kuti izvozvo. ndiani kumwana iyeye regai auye Wanga kana. uchiitira. Mira. Mira, mira, mira muzukuru. Kana itochikokera imomo, kana ichikokera imomo sekuru ngaichikokera imomo. Wamuteya. Vanhu vese varipo iwe wamuteya. Zvechokwadi changamita munhu ari Vanhu vese varipo iwe wamuteya. Uda kuti uzvione kuti wakaita sei. Kana ichikokera Wewe ungateya mwana wangu imomo. iwe. Amuteya. Amusina minzwa pasera. Saka ndakumubaya nayo tanzi uchiita sei. Ndoti azvione kuti isikiro hombe kupfuura iyi. Kuona kuti zvii zvaichitika Wewe ndachiona vanga izvi zvimalaiti zvemachaja Chii changa uchiita? Chinzwa kuti kana zvapa uri zvoita sei, zvikuita sei. Saka ngoda kuti abaiwe ndiani? Mwana wangu. Uyu ndisatani. Kana pamurimi anogona kuisa chifu. Ndisatani. uyu. Ndokumboregerera mambo. Kana ichichikokera mukati imomo sekuru ngaichikokere imomo. Handigoni. Nokuti angambobaise nzou. Ngaende. Benzi. Sei sekuru kuti abve. Ngaende. Iwe bva pano iwe. Bva pano. Vati vanoera ama Ndoera hungwe. manaka. Matapatira. Eh. Ngavaenda. Hazvidzimbi. Wana vangu wanga uchiteera minzwa iyi. Ungoda kuti waite sei? Wabaiwe. Neminzwa yako iwewe. Wanga wateera minzwa ungoda kuti waite sei? Vakutokubaya. Wanga uchiita sei? Wanga uchiedza kuita sei? Zvanga zviri kuseri mambo wangu. Wanga uchiedza kuita sei neminzwa yako? Mambo ndokumboregerera. Wanga uchirwa tsipi? Manje ndakubaya pa pa hoko. Wanga uchiwaita sei? Vana vangu. Wanga uti vana vangu wabaiwa uchiita semuchenjeri. Apa hausi n'anga. Apa haurapi. Unorapa here? Kwete mambo. Unorapa here? Kwete mambo. Unorapa here? Dzidza iwe. Kwete mambo. Pfugama uombere. Pfugama uombe. Unorapa here? Kwete mambo. Uri murapi here? Kwete mambo. Unoita sei vanhu? Ndinonyepera vanhu. Daidzisa. Ndinonyepera vanhu. Daidzisa. Ndinonyepera vanhu. Daidzisa. Ndinonyepera vanhu. Unoita sei? Ndinonyepera vanhu. Vanhu vakabira pfuma yangani? 6. Ya? 6. Waiwabiri. Reva. Waiwabiri. Ndanga ndakaudzwa nemwe akandidzidzisa kuti ndizvo zvinoitwa. Wakaudza nani? Nemera mhofu ndandichamborevera. Simudza musoro. Wati wakaudzwa nani? Nemera mhofu ndamborevera ndichiti Kuti chii? ndakandidzidzisa. Kuti chii? Mudare munobviswa makwati. Kuti munobviswa makwati kana Makwati kuti ekuita sei? Ekubatsira vanhu here kana kuti ekunobvisa iwe uchibatsirwa? Ekubatsira vanhu. Saka vakunyepera. Ndoranga akandirevera mama. Ndozvatinoita izvi. Chimuregerei Maitiro sekuru. angu aita kuvana vangu. Chitinde naye kumunhu wake Unoona sekuru. ndikukwidza ndikumamise. Sek. Chinde naye kumunhu Wangoita wake sei? ikoko sekuru. Kuteera vana vangu vachipinda pananga vateerwa neminzwa. Izvi tazviona izvi Iyo sekuru. iyi. Tichiinda naye kumunhu wake iye. Iwewe. Akamudzidzisa iye. Kuteera vana vangu minzwa iwewe. Zera rako iri. Minzwa yako inobaya iwewe. Sezvizvi. Minzwa yako inobaya ani? Iwewe. Wakaudzwa nani iwe? Ndiani akakuudza? Daira! Nemera mhofu mambo wangu. Ndinyepere vanhu. Tikaenda tonomuwana here mwera mhofu. Ndakanzwa kuti ari kumuka ndikuzoti akazo. Ko akakupa mishonga ndiani? Akakupa mishonga. Mbuya kamoto. Upi? Anogara pamira apo. Varipo here izvi? Hongu vanenge varipo. Varipo here izvi? Hongu. Tikabuda vanenge tinovawana. Izvezvi here? Hongu tinovawana. Tikazoenda tikanowashaya ka. Tinovawana tikasvikako. Iwe izvezvi Hongu. ndasiya ka izvezvi Hongu. izvezvi here? Hongu variko. Vakakupa izvi? Hongu. Variko here? Hongu variko mambo wangu. Variko here? Variko. Variko? Variko. Variko? Variko mambo wangu. Variko here? Ndakavasiya variko mambo wangu. Iwe Variko. kai indonzi sando kana kuti gogogo handitambwe newe. Umunzwa here? Handitambwe na handitambwe ne handitambwe ne ukuzvinzwa here? Hongu mambo. Sekuru zvinourayisa izvi. Zvisvikire pasi zvenyu. Musiyane nazvo. Unofira mahara iwe. Ndiani anotaura maseji mberi? Toti ukaonekwa iwe Aiwa, pane munhu mukuru ataura. hondo dzakuuya kwauri handiti unobaiwa nenyanga iwe Hongu mambo wangu. izvezvi pawasvika kwakuine nevanhu vabva kuchipinge Yes, father. Hello? Kana vamwe vanotofira muna munoma. Vaiva vave nemavate. Handiti unofira mahara. Tikakubudira ipapo. Uchinyepera vanhu kuda pfuma. Hongu mambo. Pfuma yezvinhu zvausina kushandisa. Simuka ugare, simuka ugare. Vabatwa panonaka. Apfugama aombi. Ataura nyaya yake kune varidzi vedumba. Kunyepa ndokwakukuwadzisa. Dai wangopupura chokwadi mufana wangu. Varidzi vedumba vari kutoshuvira kuti mwana watigere naye ari kuita zvinhu Wakasvika zvakanaka. uchizvitasahwira. Ipo pasitorina chinosvika sekuru zvine makuva. Ndakutomboda kusvika futi. Makuva pasi izvi. Regerero mambo wangu. Ava manje Ndiripo vakutofisa pazuva. sekuru mazonohaka pane pane zvinenge zviri Ndiripo. Sekuru- Chii chaunochita? Ndinokwara. Chii chaunochita? Imbavha iyi. Ndikumbira mambo wangu. Mbavha iyi. Ndikumbira regerero. Nyepero tinobatsira vanhu ichiba. Unobirei? Ndikumbira regerero. Unobirei? Akakuudza kuti chikaranga chinobiwa ndiani mwanangu? Ani akakutaura izvo? Takabva pagokwe zuro mufana kotsvaka vanhu vanoita sewe kudai so. Nezuro chaiye. Tatiri pagokwe apa. Gokwe. Tichivatsvaka Iwe vanoita kaiwe. sewe kudaiwo. Vakaramba kuuya. Iwe kaiwe. Iwe Iwe wouya kaiwe. zvako izvo kuti hauna Iwe zvauri kuita. kaiwe. Kutonetsa Chii nekutonetsa. chaunochita izvo? Asi angabuda homwe yenyu here sekuru? Hatichanyatsoziva munhu iyoyo. Upi? Tichinyatsoziva. Iye kuti azonetsera kunetsera kwaaita tiraingonzwawo. Mubvunze. Brother. Ngaataure chokwadi. Semunhu Taura wemambuya. chokwadi chese. Tirudza kuti arikugara nembuya panapa. Ukasataura chokwadi ka. Ukataura chokwadi chako ndokuregerera. Ndokusiya zvechokwadi. Tsanangura nyaya yako kuti unetse netse zvawaita uchizotaura zvejira rako zvawaitaura wakanga wazviwana kupi ukazofambisa sei ukazodii kusvika uzosvike. Ndiwe waingonetsa. Ende chete. waidei? Hapana aikuridzira. Iwe ndiwe waingoridza. chete. Wanga usati wakuita ruchiva iwe. Ndaitodawo ruzivo maererano nejira iroro. Iwe kai unotaura chokwadi. Vanofira mahara. Chokwadi mambo wangu ndaitodawo ruzivo nekuda kwekuti ndaibvunza vamwe vachiti havazivi. Saka ndaida Ko wanga wariwana kupi ko iwe? Waidii iwe usina muzimu? Wanga wariwana kupi? Ndandangoita zvekungorotawo. Wakarege kuenda kunobvunza Waidi? kumasowe uko. Mapostori uko. Hauvaoni vanaro Ava jira muzimu iroro. hauna. Saka newe chokwadi mudzimai wacho. Aukupi. Oh. Wototsvaka. Mudzimai wacho totomutsvaga ari kupi. Totomutsvaga. Ndakangonzwa kunzi vanorapa. Tiri kutomutsvaga. Totovatsvaka. Izvezvi. Anditaurire. Aiwa ngasiko. Asi atidzwa Nekuti tani. iko zvino yanga ari pano. Eh, Aiwa. Takuuya topazitaura kuti hapana. Aiwa. Zvekuwa panapa zvaizvezvi. Izvezvi dai anga aripo. Ndomunhu tiri kutsvaka. Dai anga aripo izvezvi. Haachaenda kubhawa here mukadzi wenyu? Anopinda mumabhawa. Haachaenda kumachirika wani. Haachaenda? Anoenda. Ndokwamakawanirana. Mfana zero rako iri mfana. Udangaida kutoenda kuchikoro iwe. Wakaguma grade 1. Nemakore auinawo Saka wewe neharanga usina yako mukadzi kuno yakatoona kuti brain dzako iwe pfungwa dzako wakasirwa mwana dzinoita kuti dzikusiyire mwana apa mwana asiri wako futi unosiyirwa nemumwe mukadzi awo wakawana Siya mukadzi. mwana mukadzi osirwa mukadzi cheuti tione kubva waya uri mumba mukadzi Wozoti unorapa. Apa woti ndorapa. Samaita vhurai mhanza pinda tarisanai ringidzanai. Bvudzi, eh? Mari. Vhurai mhanza yake tione chiso. Dai marisunga kasekuru pano Tauzokurova tiri Tsvakire chokusungisa to. Ada kushaiwa. Damburai kajira kadiki apa. O. O musunge nekajira. Musunge nejira rake. Reredzo rake. Bata mucheka weretso sekuru Ndo rinonzi rechiwo. Takurai zvinhu zvese vakomana muchinopisa. Ndiro chakaro. Endesai panze. Simudza musoro. Chimwe zvinokumbira Teverana navo vachinopisa zvinhu. Panze. panze ipapo. Aiwa amai ngavasaende zvavo. Eh? Aiwa ndoda kutandana navo. Kuchiground. Ah, topisira muno. Kana maudza zvekuita topisira Andu muno. andu kutobvunzawo. Tatoti Hazvina panze. zvazvinotadzisa. Hapana. Hapana. Hapana chiripo apa. Aiwa hapana chiripo apa. Aiwa ndandiri kutobvunzawo. Oh, aiwa hapana chiripo. Asazoramba achinyepera vanhu. Aiwa, aiwa. Ndikutotyawo. Aiwa muchemberi. Eh. Aiwa magona. Ndiri mwera Dai ndizivi. eh, oh, aiwa. Saka ndati ndibvunze. Iya iwe nzira yakanaka Chimbo wakaiwana yamataura. kupi? Eh. Inzira Pane yakanaka tsvimbo zvekuti yatamboona apo. mumwe Tsvimbo munhu yakaenda akaromba apo Iripo apa. zvinhu zvikapisirwa Wakaiwana- pamusha Eh. zvinokonzera dzudzo Eh, ndosaka nda asi kuti uyu aiwa mwana Hapana anga chiripo. achiedzawo kuukauka iwe wakuda here zvinhu zvako zvipiswe ukuda here zvinhu zvako zvipiswe Wangu changamire. zvipiswe here Eh, chobaya ichocho icho. pana abaiwa ngandipinde mubaya ndiani abaiwa Ndini sekuru. Ndinyati. Uya kuno ndikubaya aa uya ndikubaya mira hechi hauna uchinzwa ichi uya kuno nekuti hakuna mudzimu dai wanga uine mudzimu muzukuruka waizvinzwa zvofamba sei zvadai yoita sei Ehe, wazvinzwa Eh, iko zvino izvo Batsirana nevamwe kunhongera zvinhu izvi. nongera zvinhu zvako mhani surumemedza musha wevanhu murume wenyaira Tora chipo nhingi tora. murume wenyairi Murume wangu aiyera soko. Ndisiro saga. Ah, akachike. Oh, bata. tovatunzwa unopisa Chama, isa. tovatunzwa Isa- isa unopisa majira apa, zvinhu hauna mudzimu Zvese baba. Ko ichi? enda pisa Maracha ichi. izvezvi ndikuenda kun'anga yako ndichibva pano Maracha ekuchi ekuzambara. kun'anga yako yekupa mushonga dzewandiri Nongera nongera nongera. No need yekubvunza. nonga nonga vega iwe nonga vega Pamusoro sekuru. tora zvese izvi Zvamauyawo. Tatati mochitotitumburawo. Muda kutumbugwa. ichokwadi asi tikuteerana kwatiri kuenda ndokuchanoperera matare asi mbuya Hani, hani. Ndambovaonawo hangu, ndambovaona. Kuti ndinyatsokuvhurira jira Ndipo rikwana izvi zvese. Ah. Ona zvavinoita. Isa zvinhu zvese nyama. Ya. Kana masa chaito kana kuenda nayo tikanoipisa tizive ndei. Ndo yaunoitira matare. Muchembere wako wekubereka here kana? Toda kuenda nekwamai wako ikoko kwese ikoko. Kura nokuganga pwere yakadai seiwo. Mufamuchimuka mufamuchimuka wekuti ukangoisa zve Nzo. anoita tuma tuma Ah, reflector renyu rondirova basi. maminetsi tumwe tushoma shoma. Unobva ralaita kuita setochi chaiyo. Vanouya ndiwarape. Manzwa here mai? Munouya tigari kure. Tiri muno apa pa Glen 3 apa. Kana gwenya Patiri kana Uyai ndikurapei, uyai ndikuone. Iri gumbo Hapana chasara here. rakurisa, Shamari, chitaurire zvinhu zvasara. ende vane mabvunzi echiruma. Taona weigocha kuti unobata nazvo izvo. Sasa zvese ipapapo zvese iyo chikapu chinenge chemiti icho ndechei. Chasana vakuru vekudhara. Chimwe chii? Hapana chasara here. Machisi watora. Kamwe kamuti kari kuseri kwako. Kari kuseri. Mira titarise kuti hapana chasara here. Tasai maanovatira Hanzi tangu gadzikai zvinhu asi Batai ndasukira. Usatoche sekuru unosoka. I'm sorry. I'm sorry. uya kuno kushamari. Famba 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 shamwari. Famba. Taurire pane tunhu twako twese. Ukaita zvekutamba takutokutsemura tiri kunoko. Uya kutarise zvinhu zvako zvese. Zvinogara kupi? Zvaigara imomo mukicheni imomo. Mukicheni mupi? Imomo matabure. Sauraro kuno hakuna chinhu. Hakuna. Kwechi chii chakaita brown? Ndechemukadzi. Isilonzi ndeyemusoro yemwana. Shamari ukada kutaura isu tikadzokera uko ukatinyembera kuno uko. Amina hakuna sekuru ndikutokutaurira chokwadi. Hamuna chimwe ndo zvinhu zvese zvaigara musandaishandisa. Ndikutokuudza chokwadi ukada kuti nyembera kuno uka. Ukaona sekuru wazouya wega. Pane chinhu chandatsika. Andinacho chipuranga chinotonobvirisa fresh. Taura chokwadi chako chese chizere. Ndochokwadi amana. Zvinhu zvese zvandaishandisa zvazviro ndizvo zvanga zviro. Koero saka risiri kumasowe iro. Ichi ndecho ichi chino. Ndechekumasowe. Ichi nhaswa china amai ichi ndechama ndechemukadzi. Mira tiende nacho tinzwe kuti. Asi chekumasowe. Na kwete. Mira tinzwe kuti. Chitarisei. Ah, ngotarisai timune. Musaende nezvinhu zvakadaro. Chitarisei. Chakasungwa mapfundo fundo ichi. Zvautamba nazvo idzi dzakadhakwa idzi. Munhu unofanira Chokwadi ndo zvinhu zviri ipa Chokwadi chako Ndo zvinhu chese. zvandaishandisa zvese amana. Uzoone kubatsirwa kana une uchizoinzi munhu chiichika unoudzwa nevanoona Chidhura zvangu basa Ndezvemwana. revana uva. Ndezvemwana. unoudzwa Siyai. nevanoona kumhepo. Ndezvemwana. Siyai. Ndezvemwana. Eh? Ndobasa chokwadi ndikuno. Oh, aiwa. Ndikuzvuzvudza n'anga yacho iyoyo ichienda naye kuna vabereki vake. Chokwadi. Mwana mudiki akadai Oh, hemutore izvo kumana. Tora zvirapo izvi. Tora zvirapo izvi shamwari. Tora zvirapo. Tipo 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 nhingirini. Ndisiro zvirapo. Tipo mapepa kana une mapepa tipe mapepa tinoda kunosvika tichi- Mwana wakadai, mapepa mwana pamusoro mudiki. ipapa. Isai ipapo. Iwe mwana mudiki wakazviona sei? Iwe ndichibva newe kune n'anga yako, ndikutora n'anga yako ndichienda naye kune vabereki vako. Variko vanhu vari kuona zvinhu zviri kunyepa. Vachibhilivhisa vana. Wazvinzwa here? Unoona munhu angoti, Mutore nemvura yake. iyi. Asiyana nacho Wofutevera. Ifamba wakadaro zvawakaita izvozvo. Tore nemvura yako iyi. Tora mvura yako iyi. Ah, masa isiye. Bata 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 bata. Kana panze pegedhi. Apo apo. eh. Panongobatidzirika chete ndopatiri kuda chero kana pari padhuze hapana maipa ari kusara Pane tingopisa zvinhu. zvakashata ka ava avabatsira dzisin'anga dzedziri kuzvipatara vaibatwa vaitoenda Dai sekuru watosimuka nesu. asi kutoti atobata kuda kuroti hazvina chinoera hazvina chinhu ndosaka maona zvese Zuru akapinda nyoka iyi. zvine zvinhu dai sekuru vazozvibatira vega. Sekuru mwenje hapana mwenje tuina tese here kana kuti mumwe munhu Tipe machisi iri kupi? Hauna mapepa here umu? Tinoda kuisa bepa rinonobatidza moto. Machisi kasara. Tora machisi. Sly Media TV, building bridges.